Right, mastreets social media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi ndinayo iri kupisa kana kune nyaya iri kupisa zvamai manje yakalokesa mastreets. Aiwa, inyaya yaLevels. Levels uyo anova producer wekuChill Sport Records anoshanda naRibe naFantan pamwe chete na ex girlfriend wake. Vatova ma ex wena. Zvinhu zvachona unotoshaura zviri kufamba sei. Anova iye RaShashl anditi so toda kuti timbokupai update yezviri kuswera zvichiitika panyaya yavo sekuziva kwenyu kuti pane nyaya iripo yekuti vaviri ava vakava nokunetsana uye pakazova nekulika kwemanudes nesex tape anditi riri kuseculata mumastreets umu, especially kuma WhatsApp group. So chekutanga kana uri munyawani usati wasubscribe paSaint TV, aiwa tinokurudzira kuti chidi chisubscribe woturn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Nhasi tiri kubroadcasta live tiri kunoko kukariba tiri kunzvimbo yekariba ndokwatiri kubroadcasta tiri anditi so ndoda kuzivisa vazukuru kuti RaShashl ari kuratidza kuti zoni akanoripota nyaya yake kumapurisa. Ari kuripota yeye achiti zoni muna sometime in July akabatwa chibharo kana kuti akamanikidzwa kupinda pabonde nemukomana anonzi yeLevels. Zviri kuratidza kuti zoni kwatova nekesi yavhurwa yerape. Vazukuru, zvinhu zvachona ndopaunoona kuti zvakutozopera nemisodzi zvechokwadi. Vechidiki vanobva vati izvi it will end in tears handiti but imi munozoona sei vazukuru? Vamwe vari kuti zoni kuripota kwakaita hakuna basa nenyaya yekuti pasex tape riya riri kuseculata vanhu vari kuti zoni aiwaka musikana airatidza kuti anga ari anotodawo nyaya dzekupinda pabonde nemukomana anonzi Levels. Vamwewo ndo vari kuti mutemo weZimbabwe hauzvizive zvekuti makambowirirana mukadii. Kana pangoripotwa nyaya yekuti ndakamanikidzwa kupinda pabonde hachina chatochaya. Vamwe vari kutoti kana mudzimai wako chaicho akakuripotera kuti zoni wakandibata chibharo, aritori mukadzi wawakaroora wesvitsa tsvene, unogona kutoiendera kuseri nyaya iyoyo handiti hamena kuti munozviona sei nyaya yaLevels naRaShashl iri kudai kunetsa mastreets esocial media. Kutaura kuno Levels atova pawanted kana kuti nyaya yake yakutoinvestigatwa kuti chii chakatora nzvimbo panyaya yakaripotiwa nyaya yekumanikidza kwaakaita musikana anonzi RaShashl kupinda pabonde according to report yakaitwa naRaShashl. Ndochanda ndoyozokuzivisai update yezviri kuitika kuitira kuti musanyanyosara sekuvimbisa kwatakaita kuti ticharamba chikupai zimceleb gossip nyaya dzachona chikuinzai. Ndichida kukurudzira kuti kana uchizoda kuuya kuholiday kukariba kuno kwatiri sekuona kwamuri kuiona kuti aiwa zvakangorongeka nhasi kana uchizoda kuuya kukariba aiwa pane nzvimbo yakachipa yekuti unogona kuuya kuholiday sekuona kwamuri kuita pana panonzi pa Tadeo Lodge. Tadeo Lodge namba dzavo ndo dziri pascreen. Aiwa, onai zviri munomu tiri kutoona bhora handiti takagara inonzi self catering handiti yekuti tiringori tega neSaint TV crew tichingoona kuti zvakamira sei, tichimbozororawo pabasa pamwe chete nekutoriita basa rachona imi muripo. Aiwa, tichida kuti thank you very much kune veTadeo nekuwanikwa vari vanotipawo nzvimbo yekunge tiri tinotandara tiri pachena handiti self catering mastove awaripo zvitoripo zvezvo zvokuti unokwanisa kutongozviitira iwe pamwe chete nemhuri yako. Mitengo yavo ndo yandatya. Taisimbotya tichifunga kuti kuholiday kuendeke, but kariba yakachipa vazukuru, especially kana ukauya kuburikidza neveTadeo handiti kana uchida kunge uri unouya kuno vabate panhamba dziri pascreen. Chekai kana dining pekugarira muchidyira iwe nemhuri yako. Panapa pane mabedrooms 3 so unongotora imba yese nemari shoma yekuti unotovhunduka kuti holiday kunoenda. From Uncle Saint neSaint TV crew, a big shout out kuna Kundai Chitima akabata mshini chiti. Much love.